Nyaya iya yazokora muntu manje panapa pari kunzi fresh election here kana kuti mongoita step down chinyaya riri dumela makulu. The nyaya meditation is back ngemsana. Aiwa chero makandinyima nama ndenge ndichingodzoka ndichingokupai ma-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Nhasi ndadzoka ndine nyaya ndasangana nayo pabepa reAfrica Beautiful Orund, ndo vakanyora vakati fresh election in Zimbabwe or step down. Step down yani muri kumuziva. So panapa chiri kuitika muri Zimbabwe, vakomana ava vagara vanongouya nenyaya idzi nguva dzakasiyana siyana, but zhinji dzacho dzinoitika, asi dzimwe dzacho hadzizongoitiko nekuti aZimbabwe munoiziva. Pamwe information vanogona kunge vaiwana kana kuti pamwe pacho vanogona kunge vahwishurawo nyaya dzacho pavanonowana information iyi, nekuti information tingati like ma-secret or something chinenge chida kuzoitika, but zvimwe zvacho vanogona kunge vapuhwa wrong kana kuti chii, but ndipo pakuva nyaya pakuva side dealer, but ndipo panapa pakuti ndiwe nenyaya kwamuri tionesana kuti yavava nayo nhasi ndeyechokwadi here kana kuti ndeyekunyeba, nekuti mushonga wepropaganda kuiexposa. So panapa muri Zimbabwe vakanyora vakati fresh election in Zimbabwe or step down. Under fire disputed Zimbabwe President Emerson Mnangagwa has been given two scenarios by SADC to either step down and pave way for a transitional authority that will lead Zimbabwe until all the Southern African countries gets back to normal, or face a fresh election in Zimbabwe by June 30, 2024. Our sources within SADC say it's not like SADC is asking President Mnangagwa to choose between the two scenarios. SADC is on a consultation segment where they are concentrating on the feasibility side of things. For instance, should President Mnangagwa agree to step down, or it makes it easier for SADC to facilitate a transitional authority that should lead Zimbabwe for now as electoral reforms are dealt with. But should the SADC president reject stepping down, SADC will simply go ahead with fresh elections in Zimbabwe. They have settled for June 30. Our sources within SADC say we do have it on good authority that SADC has communicated with this position to the Harare administration in a communique dated March 6. According to communique, SADC expect the Harare administration to respond by March 12. The fact that SADC Secretariat is now setting timelines simply means the regional bloc now has the confidence to inflict a knockout blow on the unruly Zimbabwe administration, and African think tank say. Zvavarunyora panapa andisati ndakambona zvichiitika zvangu, but apa inini nditomirira kumboonawo zvichiitika kuti SADC youdza munhu kuti iwo uita step down kana kuti wovhurira nzira yekuti moita transitional authority yekuti mombotanga mamboshaya namasimba muchizogadzirira kuenda pamberi apa, yekuti inolida into GNU yekuti mozoita election pamberi apa makunyatsoningirikana magadzira ma-electoral reforms. Inini zvangu zvichinyatsoitika zvinhu zvakadaro asi ndakamboona SADC ine simba rakadaro semaziviro angu inini, but SADC ko zvayo iyo chayo kungoti it's like tingangoti chiko SADC zvakangofanana nekukanda round, right? Kuti muri kukanda round mune makangobatana as muchiita ameno iye munotabva mune muchiiti society chinchi, saka ayo vakwanise kuzokuudzira mashandisiro emari yako, but vakwanisa kukuudzira ayo kanda mari taudedede. Ndo inini maonera ndinoita SADC zvangu kuti kuti yobva yazoita simba rekuti right zvita kudai so, but apa this time around regeza timboona nekuti zvinhu zvacho zvagara zvinenge zvichingotaurika, but vakomana ava ndo nyaya dzavanenge vachingoya nadzo, ndo zvinhu zvinenge zvichingotaurika, but inini ndinangoya panapa sanyaya meditation kuti titrai kujekesa tichionesana zvinomeka senzere zvari kutaura izvi. Tell me what you think in the comment section, nekuti takatomirira shanduko, takamirira change muZimbabwe. The nyaya meditation, I'm out.